ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva tiri munzvimbo ino yechiredzi. Muchiredzi matingatoti ndo mutauni macho, asi tiri taenda hedu pasina mabuildings kuitira kuti tikwanise kuve neinterview iri nani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tasangana navanhu vadziva ngoto kana muchipfuura nekuno uye munzwo dambudziko ratasangana naro kuno ndo ratati vataure nemi mhuri yeZimbabwe munzwa kuti nhau yavo yakamira wose. Makadi yenyu mhuri yeZimbabwe, ndiri kukumbirawo, ndine dambudziko ratasangana naro mukati memhuri yedu. Tine vana tu vakomana vanorwara njere. Saka vana avo vabereki vavo vakangouya vakavasiya vakadzokera kuBotswana. Vese variko vapenyu, asi kudzokera kwavakaita kuBotswana 2019 hapana kana ari kutumira kana mari kana chii. Kurwara njere kwacho hatisi kuziva kuti titi kushandiswa, kuti titi chii chakaitika. Umwe wacho uri nani unoti ukamutuma chinhu anoita, asi umwe wacho kutoenda kutoilet toita zvokutofungira kuti iko zvinoenda nomugadzika kutoilet, iko zvinoenda nomuwetesa. Kana mukangomumisa chero paruwanzi, kana musina kumutora pamakamumisa ipapa anongoswera akamira. Saka njere dzake umwe wacho hadzitonyanyi hapana kana chaanomboziva. Chikafu kutoisa muruoko osundidzira ruoko kumuromo kuti awane kuzvibetsera. Ndo dambudziko ratasangana naro. Nenyaya yekushungurudzika kuri kuita mai nedambudziko ravanaro mumusha. Saturday ino vanga vatonwa poison, asi pari zvinhu zvavo varekafa vava nani. Chimwe chinhu chikuru chizhinji chakavanwisa poison. Vari kunyanya kushungurudzwa navana vavo vavakomana. Saka vakasvika pakufunga zvaitika kubva kumashure nedambudziko ravanaro kumusha, ndo zvakaita kuti vatore poison vakwanise kumwa. Asi mai ndimai vatokura, munhu unotova ne78 years. Vana vari kurwara vakura sei? Umwe ndi wa 99, umwe kuda ndi wa 2000. Saka vanhu vakura. Vanhu vakuru. Oho. Ichi chiri kuvapa kunetsana nevana mama? Ina handitozivi kuti vachinonyanya kuti vana vacho vari kunetsana namai vakomana tu. Umwe wacho une musha wake, umwe wacho vanogara naye pamba, asi wadova kuda ne39 years. Hana mukadzi, bedroom chayo yokuvata hana, unotorara mukitchen. Hana kana kukwanisa kuzviitira kuti titi urombe, kuti titi mhepo yapinda mumusha hatitombousisi kuti chii. Ichi chiri kuita kuti mama vanetsane nevana, kuda pamwe vana vakafamba vakabata mama, chii chakuita kuti vanetsane nevana vavo? Kufamba vakavabata hatizvirambi, kana vakafamba vakavabata ndosaka tichitsvaka vanotibetsera. Votibetsera vose mhuri tiri pano pamwe chete, kuti kana mai vachibatwa vane zvavanazvo vobatwa, kana pana ane zvaanazvo mukati memhuri vobatwa. But mamusana mambofamba semhuri? Hatina kungofamba hapana kubatana mukati memhuri. Iyo wacho kuSouth Africa anovatsvaka vatori venhau. Mukamuti ngatifambei unoti ine handifambi unoramba. Vamwe vangatova nani vanogona kutenda. Uyo woBotswana hatiti wakaramba suti nyaya yekurambirako. Uwoyu ndiye unonyanya kuramba zvizhinji. Unoti ine handifambi kamuchifamba famba imoka. Haadi kufamba. Hatodi. Wakatotaura kuti ini zvokufamba handidi, handifambi mumaprofita, handiti zveng'anga. Hapana chaanoita? Hapana. Chero kuti apetse muridzi wevana? Iyewo kuSouth Africa wacho wakati tsvakai vanobetsera mai vangu. Ndiyo unonyanya kuramba kufamba zvikuru. Kuda anenge aine chikonzero chaari kuziva. Saka tichiti tokumbirawo vanokwanisa kutibetsera. Kana vachitibetseravo zvinenge zvabuda zviri pachena zvechokwadi, kuti vanhu vabatane vawirirane vafambe panhu pamwe, kana kuri kuziva chokwadi chozikamwa vanhu semhuri vari panhu pamwe chete. Asi imimi senyamunhu mune zvamunofungirawo zvinogona kunge zviri kukonzera matambudziko arusangana kwanawo nevana? Chikuru chatonyanya kufungira, kuno mukomana hanzvadzi yangu yakafa 2019. Pataingofambawo isu taiva naye airwara, kwaingoe mukati memhuri yenyu maita kurongwa mune wabata. Saka abata kuvana here kana kuvana? Isu takabarwa chiri tworofu mukati meimba yedu, mai vedu nababa vedu hatina mbotarama mukati mebarika. Asi kuri kui mukati mevana vamai venyu nababa venyu imomo mune wadii? Wabata waitora urombwa. Zvichireva kuti urombwa ndo wakaita zoita kuti vana varasike njere? Ndo zvizhinji pamwe zviri kukonzeresa, asi nenyaya yekuti vanhu vanambofamba panhu pamwe.
ndosaka tichikumbirawo vanodii vanokwanisa kutibetsera kuti kana huri hurombwa kana huri uroyi zvingobuda pachena kuti shuwa zvinokonzera dambudziko mukati memhuri ndezvizvi. Aiwa, mavanzwa mama vari kutaura, hanzvadzi yangu iri kutaura kuti vasangana nedambudziko semhuri, saka vanoda anotovabatsira kuti zvavo zviite. Naizvozvo tiri kuti hecho tsambe chakwamurika vana sekuru, vana madzibaba, madzimai vese vanofungidzira kuti vangakwanise kubatsira dambudziko irori. Tinokukumbirai kuti muge muchibatsira. Isu seDrewmas Media tinoti kana imimi muchida kuti muzobudawo pachannel yedu muchibatsira vanhu, ndiwo mukana watinenge takupai. Hatidi zvokuudzwa nemuromo kuti isu tinogona. Tinoda kuti munge muchiuya pamikana yakaita saiyoyi mubatsira mhuri. Dambudziko remhuri kana rapera, toziva kuti muri nyanzvi, takukwanisa kukupaiwo vamwe vanhu vamunozoendera mberi muchibatsira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tinotenda zvikuru nekuva nemipanguva ino nenguva yamatipa. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Pari zvino takudzokera guta reHarare. Vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.